Kana uda kuzoroverwa chikafu pamafunction, pamawedding, pamaevents ese, bata namba dziri pascreen. Mr. Sadza ndova sponsor episode. Wangu baby ranga rakatomira parobot rakamirira kuti light richinje bva raona mufesa aitofamba nebhiza mutown musibidi. Ako mufesa anorwara ero zvekuti even vanhu vanga vari mbadzi vakatoshamisika bva vatanga kutotora masnaps nemapictures paipai. Mufesa akatoignora bvatanga kutoramba achirova bhiza rake, but mbebhi zvakambowa, but shit man damn it bvaisa siren. It turns out mbebhi anga ari mupirisa waiziva. Mufesa aitoshamisika, masinhets anga ari manyowani, malights waiziva, because mufesa uyu anga ari Mambo WeHarare from a parallel world. Anga aona munhu akafanana anga akamubatsira ari mudiki, but akamutera achimhanyisa paakanodaiswa nebhiza rakabva apinda pane imwe nzvimbo waiziva, from a parallel world akusvika kuno kune malights zvinhu zvese waiziva. Uko kwanguri kudhara police officer vasvika kuda kumuburutsa kuti buruka sha, kudaiso akuona mupurisa yakafanana nemunhu anga achimhanyisa. Mupurisa yakutomuti buruka pabhiza apo shamwari wasungwa iwo waiza uyu bva aburuka because anga ari Mambo aburuka gentle. Vasvika para kutodai bata idea kutona munhu yakafanana nemunhu akamubatsira zveshuwa waiza akutomhoresa kuti hai waiza bva akudaiswa bva atomuhaga paipai because akutomuita sei akutofara paipai. Uya mupurisa akati hayo shit man damn it ukuita sei zvikanzi aiwa iyi greeting yana nchita ndikukumhoresa waiza akuda kutanga kutsanangura kuti maya ukona inini ndiri Mambo waiza WeHarare from a old world waiza a parallel world, nditori Mambo inini waiza. But mupurisa haana kana kumbozvibhilivha waiza. Apa mufesi akabva aona kabhebhi kanga ari pabillboard kaactress achibva ati right uyo ndiye queen wenyu ka ndiendese kuna queen wenyu right now. Ndoda unomuudza kuti iwe you are harassing me, we are disrespecting me because inini I'm the king of Harare waiza. Mbebhi paakanzwa waiza akati shit man damn it iwe unorwara nepfungwa uri kuona unge uyo ndi queen. Haiwa manje ndakuzokusunga manje because you need help, iwe uda kubatsirwa. Ndikukusunga for kutyora mutemo muroad nebhiza rako ndakusunga imese muri 2.